Mumusika mukuru, musika wembare, manheru akadarika makaitika dambudziko ratinoda kuti tinge tiri kurukura pamwe chete nemi. Sekuona kwenyu kuti mukati umu makatsva, zvinhu zvakawanda zvikaparara zvakanga zvichitengeswa, midziyo yakawanda yakaparara sekuti hamuna chakabuda mukati umu. Asi zvinhu zvakaoma kutaura kunoku, vanhu vazhinji vari kuchema, vanhu vazhinji vari panguva yakaoma nokuda kwedambudziko riri panapa. Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Chekutanga, kana watanga kutiona panapa paSaint TV, kekutanga kutiona, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. So mukati umu mune dambudziko rekuti makaita moto usati wazikanwa kuti wakabva nekupi, wakasvika pawakapisa munonzi muRetail, musika wembare. So toda kuti timbopinda mukati timboona kuti chii chakatora nzvimbo, timboona kunyangwe nemidziyo nestock yakasiyana siyana. Vamwe vaitengesa matemba, vaitengesa beans, vaitengesa zvinhu zvakasiyana siyana zvasvika pazvaparara, pazvasvika pazvatsva zvese mukati umu. Pamwe chete tichaita kuti tinge tinotaura nevaviri kana vatatu vanorarama vari munzvimbo inoi, vanhu vanga vachiwana raramo yavo kuburikidza nemusika wembare. Aiwa, handei munozvionera. Sekumuna kwamuri kuita, vanhu vatova mushishi rekutsvaga nekutarisa pazvinhu zvatsva muno musika wembare. Sekuona kwenyu kuti musika wese waparara nekuda kwechiitiko chemoto, chinova chiitiko chashunguridza, chiitiko charwadza vanhu vakawanda. Kuona zvekutorwa, these are the remainings, zvinhu zvatsva. Vakomana vanoita zvescrap vakutotora, vatora mascrap. Chimiro chiri muno musika wembare. Vazhinji vachema nekuda kwedambudziko, dambudziko riri munomu. Vamwe vari kuti vanga vane tokuyema thousands and thousands of US dollars. Yasvika payatsva nekuparara, musika wese wasvika pawatsva nekuparara nekuda kwemoto. Zvakaoma, zvinhu zvinorwadza, zvinoshungurudza zvaitika panapa. Musika wese waparara, musika mese waparara, musika wese wembare. Vakomana vari kutotoravo scraper, marata ese, vakomana escraper vari kutotora. Saka ndo zviri kuitika, zvaitika manheru musi wechipiri, Tuesday, zvakaitika manheru. Ndeye vanga vachiita zvehari. Tofunga muri kungoona stock yehari. Hari dzese dzakatsva, dzakapwanyika pwanyika.
kuti vanhu ava vakanga vachichengetera stock yavo yese imo muno musika. Saka vanga vachiitawo zvehari, vakachengetawo stock yavo, vachitengesa matemba, vanga vachitengesa beans, vanga vachi ndovamiriro vakaita zvinhu. Zvino dambudziko rakuitika munoziva kuti kana zvadai yatova nzara yapinda mumusha, nzara yapinda Mbare. Mbare haatova mahwani. Saka ndomamiriro azvakaita kunoku, ndomamiriro azvakaita ameno kuti munoonawo senyaya iri kunoku musina kuzoita dambudziko here, nyangwe dambudziko rekubva pambavha chaidzo kuti dzinogona kutowedzera, nekuti employment yatodi employment kanganisika ipapa pami, unemployment rate yatokwira nekuda kwechitiko chiri panapa. Woziva munomu tina vakomana vaimboita madhiri ekutora, vati vachitora vachikubata, ndamboita vhidhiyo ndichikudzai nezvemakorombindo vaiva vakomana vataiti vanouya vokubatai muri mumhadzinyangwe, but this time kusi kutoti mapickpocket akutozowanda here, because pane pakatoipa ndo zviri kunoku Mbare, ndo zvaitika. Hapana kana chabuda munoma, hamuna kana chabuda, zvinova zvinhu zvakaoma zvaitika pana.